remember one day I mentioned something in passing from this scripture, from the book of Psalm chapter 30. Psalm chapter 30, or Psalms chapter 30. And it was just in passing, but today we are going to go deeper into it and see what we can bring out. Chapter 30. Verse number 5 and verse 6. From the King James Version, let me read. For his anger endureth but a moment, in his favor is life. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Verse number 6. And in my prosperity I said, I shall never be moved. Garapas. Uzema garako pasi ngamba anyasoratidza kuti ndozvati anyasovinga zveshoko. For his anger endureth but a moment. I'm going to teach you how to conquer your dark areas. For his anger endureth but a moment. I'm going to put much emphasis on verse number 5, part B, and verse number 6. But if you look at the starting of verse number 5, it's talking about the anger of God and the time span. And again it says, in his favor is life. So hatigone kutaura chokutanga hasha dzaMwari tisingadzipe a time frame. Hasha dzake dzinovepo, dzinogara, dzinoonekwa, dzinonzwika, dzinobatika, but for a moment. Mwari unotsamwa, hatizvirambe izvozvo. Unogumbuka kana akatadzirwa, hazvirambwe zvese izvozvo. Sindinofara nokuda kwescripture kuti ichitaura hasha dzaMwari inonopedzisa ichiti dzinoonekwa, dzinogara nevanhu, dzinobata vanhu, dzinovashungurudza, dzinovashayisa zororo, but for a moment. Saka hatina chinhu chinonzi kutsamwirwa naMwari kubva upenyu huchitanga kusvika huchipera. Mwari vakangotsamwira munhu izvozvo zvega. Remember kuti Mwari ndiye akaisa mutemo wokuti even watsamwa zuva ngariregedze kudii. Hatume vanhu kuita zvinhu zvaasingagone kuita iye. Saka kana achikutsamwira, ungakutsamwire richitanga but gore haripere. Mwari akangokutsamwira hazviiti. Hasha dzake. Ukaona upenyu hwako huchinge kusafamba kwazvo zvinhu zvichida pamwe hasha dzaMwari kana chii, handinyasoziva. Rega ndikubatsire kuziva. Kana dziri dzaMwari dzinoita kuti zvinhu zvidaro, unozoona pakuramba wango muchokocho
wekubopa kwezvinhu, kuramba zvakangosunga. Kwete kusunga kwazvo asi ndati kuramba zvakangosunga. Kwete kuti hapana nguva yekuti pamwe madhora anomboita mashoma iriko nguva yakadaro, but kuramba ango mashoma. Nekuti hasha dzaMwari dzinouya, but Bible rati dzaMwari dzine nguva diki pamunhu. Dziri dzaMwari unodziona nekukurumbidza kukuregedza after a moment. Woziva kuti ndiMwari. Asi January akabatwa, December akabatwa, mumwe mutsva akabatwa, January neumwe December munyowana akabatwa, zvakangobopa. Chibvisa Mwari munyaya iyoyo, kwakubata kwemwetsvina nemadhimoni nemashavi. Saka hondo yacho nyasoirwa uchiziva kuti hapana Mwari wandiri kubata, ndiri kubata Satani chete nemwetsvina. Nekuti dzaMwari hadzipedze gore dzakasona munhu. Ndoda iwewe zvako uri pano. Asi ndoda kufamba newe zvishoma nezvishoma nezvishoma. Ndava ndatanga kuchakachena. Now, statement yatevera ndeyekuti in his favor there is life. Reva kuti hapana chinonzi kufevhwa naMwari makore agoita mashoma panyika. Ngatimbobabata imbichana ipapo. Ukanzwa Mwari angoti ndafevha munhu, usati waudzwa zvemari nedzimba dzichavakwa imva waziva kuti kurarama chaiko kwega kungomuka uripo inyaya yatogadziriswa nefevha chete. Ndava inonakeiko mari yacho dzimba dzacho dzigogarwa naniko, tichingoti kuvaka nekufa, kuvaka nekufa, kutenga nokufa? No. Fevha yaMwari kana ichiuya inotanga nekugadzirisa chitupa. Makore anoraramwa nemunhu ngaawedzerwe nokuda kwefevha. Ndiri kunzwika? Saka kana muripo pano zvenyu hameno, kana muripo vane shungu dzokumbochovha neupenyu, ziva kuti makore haatsvagwe, unotsvaga fevha. Fevha inokupa makore. Uzapane zvimwe zvokuti unenge uchishumira kwavanhu vari kunetswa nemadhimoni esuicide. Hameno kana pano paine varipo vanonzwa vachidavo kurarama, kumbodzwa kuti dai ndambochovha, Mwari ndipewo zvimakore. Iwo pauri kudeedzera ipapa, rimwe gore ratowedzerwa ipapa, mheremhere yako ichinyanya, makore achinyanyawo futi. Ko tinofireiko nhai weduwe? Tinofirei? Garai henyu pasi. Bible ndinoridanda vapane panonzi God takes pleasure in the prosperity of his people. Kureva kuti kune pressure, maiziva kuti Mwari ndewe pressure. Kune pressure yaMwari kutarisa vana vake achiona vachiprosper. Kuna chinomufadza kupfuura kwete kufa. Ndobva panzi neBhaibheri, indongoda kungoti ndaiverenga vhesi ndotora sezvairi. Mufevha yake there is life. Haina kuperera ipapo, ndobva yaramba ichitaura zvimwewo. Weeping may endure for a night, but joy, weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Unoziva kana revelation ichiuya, haikona kuita sekunge wagara une imwe. Iyi vhesi ngatinyazoibatai mushe tifambe nayo. Kuchema kwapiwa nguva,
Anochema chemai, but marambidzwa kuchema kana rabuda. Chemai! Ati vhesi ndokubva yati ndo zvinoitwa usiku izvozvo. Saka usiku tinochema, tinoshungurudzwa, tinobroka, kuchoboka nokukwereta nekuti usiku. Saka muri kuona here kuti pane nguva Mwari yaakatendera kuti kana pachirodywa at least mukarodya nguva dzakati. Zvichitenderwa naMwari kuti vanorodya vakarodya nguva idzodzo. Pozoita nguva Mwari anoti kuti muedzerwe muonekwe muchiita maitiro akadaro. Kwakachena izvazviitika. Saka urikuona here kuti no matter une dambudziko rakaita sei, dambudziko rine kwarakanzi naMwari ngariitire zvarinoita. Kana ikoko kwapera, rizive pekuperera. Parinoperera ndo panonzi panotangira mangwanani zvichienda uko. Ndazongoda hangu pamwe paazobva ataura nezveprosperity ivhesi ya6 handiti? Ndomva ati kudii? And in my prosperity I said I shall never be moved. Kureva kuti kuita mari vana baba nana mai hakuna kukwana. Kudziwedzera namba yemota hazvina kukwana. Kuvaka zvikoro kana kuvaka story buildings hazvina kukwana. Nekuti kuunganidzwa kwemari nemunhu asingagone kuzotaura zvinokonzera mari iyoyo futi kuzoparara. In my prosperity I said, kureva kuti kuuya kwemari pamunhu kunofanira kuuya nekutaura futi pamusoro. Ndaropafadzwa naMwari, upenyu hwangu hwashanduka. Ndakaramba kuvhara muromo wangu. Ndakafamba muguta ndikaudza vanhu kuti zvamaona izvi hazvizoperi. Yatanga iyi haidziki, yatanga iyi haidzokere kumashure. Waropafadzwa naMwari, Mwari wakukomborera. Vhura muromo wako zvakanyanya, hama dzako ngadzizvinzwe kuti zvaitwa naJehovha gore rino richitanga rinopera zvichingoitika, hazviperere panzira. Paprosperity yangu ndakataura ndikati handimuvwi. Urikuona dhimoni rinonzi kushaya rinotoda anotaura. Waropafadzwa zvafamba zvaita, ngazvitutsirwe nemashoko pamusoro. Urege kuramba uchingoti zvangu ndozviziva, zvikadai manje zvichamira, zvikadai manje zvichabroka. No. In my prosperity I said I shall not be moved. Kureva kuti ndadzika midzi hakuna chinondipusha. No matter kufamba kwezvinhu kana kusafamba kwazvo. But kana Mwari wandiropafadza, nothing shall move me from this prosperity. Panoda nharo ka? Ndizvo here izvi? Yes, panoda nharo. Haikona kungobata mayuza mungobata makangonyarara. Rinopera yuza. Rinogara pavanhu vanoreteka. Prosperity yauya. Munyora ari kuti pandakangopukunyuka chandakatanga kutaura maningi. Ndikati pano pandatotsika ndatesta huchi zvakwana. Handichadzokera zvekare kunodya zvandaidya gore richitanga. Iye Mwari ambopinza sausage yakadai mumba mangu. Ngazvichiramba zvakadaro. Mwari wandipinza mota yakadai. Ndotongoramba ndichifamba. Mwari wandikwidza ndege gore richitanga, ndotongodzikwira kusvika gore rapera. Uno maintain prosperity yako nemuromo. I shall not be moved. I shall not be moved. Sit down. This is why we encourage people when they come for my healing sessions. After the confirmation yekuti munhu waane healing, we normally tell them to confess. Don't walk out of this place usina kuti thank you Jesus. Paunovhura muromo wako chiti Jesu mazvita, wakonfirma a miracle.
In my prosperity, I said, I shall not be moved. Zvino vhesi ndaiverenga manje. Ndobva ndatenda kuti kuchema usiku mangwanani mufaro. Ende nguva ndakaiverenga ndakafara ndakaiverenga manheru ndakuda kunorara. Pandakatanga kunyazoiona yaisingoparidzwa but ndakazondaiverenga ndega manheru. Ndokubva yandiudza kuti kuchema ndokwakutanga izvinezvi asi mangwana kuseni. Moyo wangu ukafara ndikati Mwari munoshamisa. Ndava ndakaverenga nhamo dzangu kuwanda kwadzanga dzakaita Bhaibheri ndobva randiudza kuti dzinopera nekuseni. Ndikati Mwari munoshamisa usiku umwe chete. Ndangorara izvozvi zvindochema parinobuda zuva ndodii zvangu joy youya. Ndikati alright. Bhedha nditi ndiwoyo. Inirare zvangu. Chakandinetsa manje kumuka kuseni. Ndichiona nhamo yandakasiya nezoro ichiripo. Vandakakwereta vachingofona vachida mari dzavo. Kuti uchivati pane vhesi yanhezuro yandakaverenga. Vari kuda mari yavo. Ameno kana wakambozviita kuti unoona vhesi kana kuti unopiwa vhangeri yaunofunga kuti zvapera nhasi. Inenge vhesi inoti kana munhu waamuna Kristu wachisikwa chitsva zvekare zvapfuura zvose zvaazvitsva. Yakanaka kai? Especially kana uine nyaya dziri kukutandanisa. Yobva yakuudza kuti zvese zvaazvitsva iwe une mapepa ekukoti. Nyaya yako yakanzi next month Bhaibheri robva rakuudza kuti zvese zvaazvitsva. Unofara nditi? Garai pasi nditsanangure. Kuchema ndekwe usiku. Mufaro unouya mangwanani. Kusvika nguva ndakatanga kuda kuchinzwisisa kuti naye Mwari saka chitaurai futi izvo zvamakanyoresa izvi ndaverengasi. Chitaurai futi kuti mairevei. Nekuti ndaverenga nhamba yemahusiku andarara chete. Nemakuseni amakati kana makuseni auya ndichafara. Ndichitarisa chafadza ipapa hapana. Uku usiku uchingodi uchingowanda. Hwauya wanhasi hwapera mangwana hwauya usiku hwamangwana hwapera. Nemakuseni acho achiuya hapana pafarwa. Ndava chinorwadza ndechekuti vhesi yakadaro waiverenga ichikudza kuti kuchema ndekwe usiku mufaro mangwanani. But worarama upenyu hune kuchema usiku nekuchema ndoda masikati zvichitonyanya. Ukachiverenga manje uri mu situation yakadaro unoshaya kuti pairehwei kwapa. Ukaona nhamo yaramba ichingo persista, ichingoramba yakango kusona. Iwo usiku hwauya wakapfuura but ungoramba uchingochema. Zvinodaro Mwari aine humwe usiku hwaari kureva husiri usiku hwenyu hwamakaudzana panapo. Ngazvikufose aikona kurumidza kuti Bhaibheri rinonyepa. No. Kurumbidza kuda kunotsvaga futi kuti zvandinenge ndichitifunga kuti ndizvo zvazvaramba kushanda saka zvingave zvii zvairehwa. Ndava zvinombonzi naMwari usiku. Ipapa pavhesi iyoyi zvii wakanyatsoteerera mushe. Munoziva here kuti Mwari uchidaidza Paul pane time yaakaudzwa mhando yebasa raachanoita anonzi naMwari, I want you to go and you are going to open their eyes so that they can see. And you are going to move them from darkness into light. Enda unovasvinudza meso avo kuti vaone uvabvise murima uvaise muchiedza. Inzvimbo mbiri idzi
kunotogarwa nevanhu dzine mazita anoti rima nechiedza. Pauro ndokupiwa an assignment nedenga negonyeti pamusoro rekunotamisa kututisa vanhu kubva munyika inonzi rima kuvaendesa kunyika inonzi chiedza. Ndinotenda kuti ndokwakugara vazhinji venyu vari panapa. Usati wamuva geographically kubva pano kuenda apa, you must be able to move mentally. Pfungwa dzako dzinofanira kutanga dzakrosa border dzozodzoka kuzotora bhodhi ino. Mauri zvitange zvapinda kuti Malaysia kunoendeka, Australia kunoendeka, Dubai kunoendeka. Ndava nepfungwa chete, hadzina immigration, hadzina visa, hadzina passport. Brain dzako ukadzitumira dzikaenda, dzine power rokudzoka kuzotora muridzi kuenda naye kwadzakamboenda. Munhu anonetsa kumuva munhu asingamuvhike ndangariro dzake. That's Acts chapter 26 verse number 18. Mabasa apostori 26 verse 18. Vabve murima vauye kuchiedza. Ene chinondinaka manje pana Mwari uyu, anoti kana akutuma munhu anobva anyasomuudza pachena kuti achanovhura maziso acho ndiwe. Sazoti wasvika iko kutanga kudedzera ngirozi kuti dzikubatsire, ibasa rako. Tikakupa mukana wakubata microphone, ziva kuti pane kuvhurwa kwemeso kwakutoitika. And turn them from darkness to light, and from the power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by faith that is in me. Vabvise murima vaendese muchiedza. Iwe svinodza meso avo. Tikadedzera kuti vasingaone uyai musi wakati, munouya here mese imi muri panapa? Apa iri kuti enda unovhura meso avo. Vari kunzi vavhurwe meso vari kuona zvekuti do, but zviri kuonekwa ndo zvisina nebasa rese. Unoziva kana Mwari akuti ndakuda kuvhura meso aikona kumuti ndiri kuona. Unozoti akazodzwa auya wanyaso avhurwa ndo paunozoona nawedu komakore ese aenda iswera sei. Hapana chamamboti maona imi. Kana uine zvawakaona ukafunga kuti wakaona, chimira kaugoona zvinoonekwa, ndipo uchiona kuti kuona chayakaonga kuti wati zvakwe waona. Kuine vhesi futi inoti zvisina kumboonekwa ne. Ivo vanhu vari busy kuona. All right. Chokutanga chandoda kuti unzwisise, ndoda kuedza kutsanangura nenzira yakuti munhu wese andibate. Ndava zvibatsiri kuti vamwe vanofara vamwe vasinganzwisise ndiri kufamba sei. Usiku unochema inzvimbo, area dzauri ignorant. Kune nzvimbo dzatisingazivi ana baba nana amai. Nzvimbo idzodzo Mwari akadzitarisa anoona kwakadoka. Ende Mwari achitarisa nzvimbo dzausingazivi haati mwanangu azive icho, mwanangu azive icho. No, Mwari unoti mwanangu akadokerwa apo nepapo nepapo nepapo. Ende area yausina kuwana information yakakwana kwairi, ikoko ndo kwakadoka zuva, ikoko ndo kwauchachema. Kwete kusvika zuva ramangwana ramunoziva rabuda, no, kusvikira shoko.
Isai Psalm 119 verse 130. Now with Psalm 119 verse 130, inoti, for the entrance of his word giveth light. Kupinda kwe shoko rake, kupinda kwa mazwi, ero regara kungoti the entrance, ameno kuri kubviwa, ranga risiri pano. Tachovha makore tichinamata, risipo, rozoita inonzi enter. Kuuya kwe shoko rake richipinda, zonzi izvozvo zvinouya zvinounza chiedza. Kureva kuti panga pakadhonzwa makora, vanhu vachishanda, vanhu vakatochata, kwakadoka. Mangwanana anonzi mufaro unouya mangwanani, hakuzi kubuda kwezuva, kupinda kweshoko muarea dzawanga uri ignorant. Ameno kandokunzika. Kureva kuti kana paine area yaunoti munhu waMwari handizive kuti sei zvichidai, ndosaka uchitambura kuarea iyoyo ndava uzive kuti sei zvichidaro. Ndodzokorodza akasika kutanga ndunga kake chi7 ndidzokorodza ipapo. Paunongoti munhu waMwari handizive kuti sei ndichitambudzika, uri kutambudzika nekuti watoti hauzive. Pawati hauzive, wakonfesa darkness. Kwausingazive kwacho kwakadoka ndokune misodzi. Makandotsanangura language munoibata mushere. Kuchema ndekwe usiku asi mufaro mangwanani. Kureva kuti nzvimbo dzakakontainwa maliters emisodzi akawanda, inzvimbo dzausina kudzidza nezvadzo. Ndo pane kuchema kwako nekurira kwako. Ndo tsanangura mushe. Garai pasi kana tsanangura. Garai pasi tsanangura. Now, upenyu hwemunhu zvawakaita ndezvizvi. Pandakamira pano, chokutanga ndiri muKristu, chinove ndo chikuru kupfuura zvimwe zvese. Ndine ukama naMwari. Zvimwe zvese zvikatorwa, but ichi chinondipinza denga. Ukama nemuridzi waro, ukama naMwari. Pota zvimwe zvinozotevera zvinowanikwa panyika. Mwari wandiita muKristu, ndo paakazoda kuti ndive muprofita wake. Tochiprofita hedu nekuti tiri maKristu. Hatite maKristu nokuti taprofita, no. Tiri maKristu. Taita maKristu tochidi zvedu, tatenderwa kuprofita. Haiperere pakuve muprofita chete. Ndinotoriwo baba izvozvi kuvana vamwe variko pamweya, vanoti kana vachiona vanoti baba, vachirevesa. Ikoko ndiri baba. Ibaba ndosaka muri kuona Mwari uri kundibatsira, because door rakaopenwa. Mwari wakuda kuti titange kunechawo vana nekuisa zvipo. Saka muchanotisa a lot of changes dzinenge dzavapo. Hazviperere ipapo, ndiri baba futi kuvana panyama. Vanoti kana vachiti dhedhi havasi kureva kuti munotishumira pamweya. No, havana nevhesi yavavhurisa kana kuprofita. Either waizoprofita kana wanga wasinga, vanongoti uri baba chete panyama. Ekunzi baba nevanawo. Usafunga kuti mai wao vakati baba vari kutaura same language nevana.
yatonya husband manje uko. Zvirunzika zvakanaka. Kuve teacher naye ndinganzova ndingaite teacher naye wedu. Mungatiwo ngatimbovhota iwo. Shuwa mungatiwo hamungandivhotere here kuti ndiri good teacher. Muno. Yeah. Ngativhota yes or no. Tiona pane. Tikangona paine mano anenge ari maspoiled ese wayo. Because ndinyaso teacher zvakanaka pana. Kune vanochema tinovanyaradzawo. Mwari achitipa nyasha dzekuti zvigone. Ukada kuzotarisa maoffices ese iwayo ari kunomhara pamunhu mumwe chete. Dai zvaizoitika kuti ndine imwe kambani kumwe ndiri director futi ikoko nekoko. Saka pamunhu mumwe chete ukada kuzonodongorera uchaona kuti mune maoffice akawanda pamunhu wana akagara pacheya. Iwayo maoffice ese kana abatanidzwa ndo unonzi upenyu hune munhu. Runzika musha. But chinokonzera kuti munhu anogona kuve a very successful director of a company. Company goita mutserendende pagobatwa mafiga ekuti gore richipera panotaurwa figa munoti wakomanaka kuti kunwire mazoe pana tadi kuenda kana kuhotera chai. Pachitaurwa mamillions nokuda kwemunhu 1 akakanda brain dzake mukampani. Mari ikasumuka zvinhu zvikachinja. Maassets kuverenga maassets apinda mukampani in 1 year munoshamisika. Murume mumwe chete yeye kumubvisa kuti achandei kumba tonoona kampani inonzi marriage. Tipei report kupera kwegore kuti kwaitwe munoverenga nhamba yezvibhakera nembama nemaskuna nechine. Zvonetsa kuti sei munhu anombozogona kumwe kunobata kambani nevashandi vamwe vanonga ine mahovhorosi vamwe ane maheremeti vamwe agogona kwese ikoko but agonoti pamunhu 1 kuziva kwese kugobva kwamutiza zvokuti gore rinopera pasina chamira mumba. Ganitsanangure zvakanaka. Dauti uone kuti ndava munhu anogona kuve nekumwe kwaakaedzerwa nekumwe kwaakadokerwa ende kwaakadokerwa ndo kwaachachema kusvika kwaedza. Unoziva ndaishamisika nemwe program yandakambotarisa ndichiona kune varume vanobva pamba mwedzi uchitanga vagoteera mhuka nekamera. Garai pasi nditsanangure nyaya yemhuka. Vagoteera mhuka nekamera. Mengana makambovaona paNational Geographic. Kune varume vanogona kumaka shumba ichiberekwa. Vagotora maberekerwo ayaitwa. Vagoironda nemakuriro ayo. Kusvika naiyo yaberekawo. Ndo abvunzwa kunzi kokumba muchadzokera rini kukumba kunei. Shumba inofana kukura tichiona. Ndoravo ero. Achinzwa kuti ikakura ndisipo ndatadza basa. Kuti wauzoona kukura kwayo nezvinoitika pakukura kwayo makusha achidi kune munhu wakasiya musha akanogara musango macho madzinogara. Now vamwe chakandibata ndechichi unoona mumwe aine malanga kunzi yakazombomuruma pakati akazonomukira kuchipatara akadi asi vese vandaona sofa kunyangwe aine maronda akadi nomona achidzokera futi kusango ikoko. Nyoka dzamunoti tikakanda panapa service yapera dzine vanoenda kunopota vachibata vachitora mapoison adzo vachidi riri basa ravo. Iwo kabheja kuti haudi kudi zvako kuiona. Right. Nometa arumwa nayo nyoka akapotsa afa mangwana nomona futi achidi
achinyangira achibata musi wachidhonza. Now zvinhu zvinonetsa patience idzi manje idzi. Vamwe vakarumwa namakudo, vamwe vakarumwa nemashaki, unongoona ari mumvura futi kunzi nometa akuwara zvakadii aine mavanga iwayo anenge ari mumvura futi imomo. But chinonetsa ndechekuti patience idzodzo idzo dzinongozonoperera kumhuka akanetswa padiki diki nemukadzi. Mukadzi anorongedzeswa makuseni, donzi maitiro ako aya ndakagara ndataura kuti panopamba handidi vanhu vanoita misara yakadai, anobva arongedzeswa obva aenda. But kubasa kune zvinoruma, munhu achidzokerako kune zvinokuvadza nezvinotora upenyu, agogona kumasta dzimwe mhuka dzese agotadza hwani inonzi mukadzi wake. Mubvunzo wangu uri kuti saka expertise idzi manje dzinoperera kushato nekurova mbira idzi mweya rudziko. Kana munhu achigona kutrena nyati kuti ibereke joko panapa kurima mumunda wake, mukadzi achimutadza, ndopa uchatenda sandapedza kuparidza kuti kune vanhu vakaedzerwa kune dzimwe area, but vane dzimwe area dzavakadokerwa. Bhaibheri roti kuchema kuchauya paarea dzawakadokerwa, but mufaro unouya kwawakaedzerwa. Regedzai nditsanangure, garai pasi, garai pasi. David waiti kana akaenda kunorwa hondo waikunda hondo dzake, but akadzoka Ziklag anoona rakatsva nemoto. Unofara sei mukadzi wokufara naye watorwa waenda achikunda kumwe, but kwake kuri kurohwa. Bata so every department rinobatwa so kuiswa apa patafura yemunhu one. Anokudza zviri kuitika uko nemabranches nechii mumba make, agolusa control. Saka akaenda kubasa anonzi boss murungu wayo achisalutwa nekuti ndokwa akanyanya kustada, saka ndokwa akaedza zuva rake. But paanochaisa achidzoka manheru ari kudzoka kwakadoka. Ndava Bhaibheri riri kuti kuchema usiku mufaro mangwanani. Usiku uri kurehwa neshoko hauzi usiku hwekunovata, harizi rima rekunze, no, area yauri ignorant ndokwauchachema kusvika shoko raita enter into that area. Unonzwa munhu achidzungudza kuti kumwe kwese Mwari wakandigonera, asi apa pari kunzi apa ndo pakadoka pacho, ndo panzi pane kuchema kwemunhu. Ndobatsira umwe munhu here anobatsirika ari panapa. Unoziva here kuti kupfuma panyika kunotori nemakosi akaiswa anopfumisa. Oza ini chero ndaizoda hangu basa, kune rimwe randaidawo zvangu randaizongofunga kuti kana ndaizoshaya zvimwe zvese zvasi ere udhokota iri rakanaka mani. Kunaka kwaro hakuzi pakuti nongo uchipfeka zvichena kana chii, but unogona kuwanawo mari here and there. Ndozvarakanakira, because unoziva kuti kurwara chinhu chinogona kuramba chingoripo chichingowanikwa. Yes, but chero ndaida kuzoita dhokota makore chete kane kutrena. Komana. Tine jinja rekurapa varwere, ombonzerwa chidhori zvonzi ngachivhiyiwe. Izvi zvinonzi chakati matipe murwere anobhadhara mara. Makore esaya uchibata zvimwe zvisingabhadhari. Years and years, 6 years, 7 years. Munhu achitrena kunzi abvumidzwe kubata murwere.
ipapo mapastors imbopavhunduka iwe ipapo ukaona dhokota 7 years achinzi usabate munhu, kubata bhodhi yemunhu achinzi 7 years usabate, ko kubata mweya wake. Iyo bhodhi yaari kurambidzwa ndiye iri kutorwara kare isati yabatwa, ndo yaari kunzi usabate. Ko mweya wake unoda makore mangani munhu ari muchikoro chomweya? Ndosaka muchinzwa ndati vakomana sweberai padhuze, sweberai padhuze. Urikuona zviri kuitika? Munhu aziva kuti kune mari uku anombosiyana nayo wotanga kunodzidza. Ende unoziva here, vamwe venyu mune pamusina kubata, unoziva here kuti kupfuma, kuti munhu apfume zvinotoda chikoro futi. Though paine ropafadzo, Mwari unogona kukuropafadza chikoro chisipo. Izvo hazvirambo izvo, ndava ndotsika yake ende akatozviita pano pandakamira pana. Saka iyo haizi yatingaramba tichitaura. But ndiri kuti unoziva here kuti chero ukasarudza kuti inini zvekudzidza handidi, uri kungozvinyepera. Ndava hakuna anotiza chikoro, ndava chikoro hachigare kuchikoro, ukasachiendera chinokuvinga kumba. Ndironzwika? Now ikandikubatsira ipapo. Usafunge kuti kana wakamira panapa vamwe vari muclassroom, usafunga kuti chikoro chiri kuitikira muklasi chete. Nepanze pauri pari kuitika chikoro. Ava vari kudzidza 7 years kuti vabudirire, but vachidzidza 7 years kungewo usimo une 7 years dzepanze dzekudzidzirawo futi kugara nenhamo. Dautobate zvakanaka. Hakuna asina kutora kosi yeropafadzo yainayo kana kuti yenhamo yainayo. Ane nhamo ane kosi yayo, ndosaka achigona kuimaintaina. Unoziva here kuti kuenda kuchikoro ende kusaenda kuchikoro kuenda kuchikoro futi. Saka ukamira pano ukaona classroom iri papa muchitichwa vamwewo usipo, haikona kufunga kuti wachitiza. Nekuti pavari kudhonza makore vachidzidza iwo usipo, ziva kuti kwawanga uri kwacho wanga uine zvawanga uchidzidzawo. Zvichakubatsira kuchengeta nhamo yako panze ipapo. Haleluya. Achitizike. Ndichiri kuda kubvunza kuti saka mufaro unonzi unouya mangwanani acho ndapi? Wese ari pedyo newe izvozvi chero kamutarisa kusafarira shoko kweso. Iyo area yeshoko iyi ndoyo anogona kunge akadokerwa iyoyo. Because mukangoti alright taregedza zveshoko, vanoimba uyai mimbe kungodayo wotoona adi zvai asumuka ari kungokuratidza bedzi kuti ane area yaakaedzerwa ende ane area yaakadokerwa. But I am prophesying to you tonight, as you are listening to the voice of God, the light of God is shining in every area. The light of God is shining in every area. Sit down. Ephesians chapter 6 verse number 12. Ivesi yakaipa stereki but yakanaka. We wrestle not against flesh and blood, but against principalities, powers and rulers of darkness. Kureva kuti ku darkness kwacho kune ma rulers nema principalities nema headmaster, ma principal, ma teacher nema lecturer. Kureva kuti ku ignorance kwacho kune ma demoni aka assignwa na Satan kumeka sure kuti varamba chikoro chacho ngavange vaine maticha kwacho kwavasara.
vachifunga kuti havana kuenda kuchikoro vachazona vakupiwa madiploma in poverty. Nekuti kwavasara kwacho kune marulers, masabhuku ignorance. Hakuna nyika iri safe. No. Iwo izvozviso uri panapa kandava unoda zvamwari. Nasina kuya zvamwari handizvide kwaariko ko zvamwari zviri kuitika ariko. Hazvitizike. Uri kuyasoibata musha. Ndoda kufamba newe zvishoma nezvishoma, ndoda kuvhizitira maareas ese ane rima. Because kune rima rako ndo kune misodzi yako. Cheka area iri kukutambudza maningi. Undudzo kuti wakaverenga mabhuku mangani area iyoyo. Unoshamisika iwewe. Unoshamisika iwewe, unoshamisika. Unozivei nezve area iyoyo. Watanda tambura yandinetsa, watambura wanetswa. Unozivei weipa papa nezve area iyoyo. Chamakastadawo kuti nhamo ibve pa area iyoyo ichi. Alright. Pana paita manje imwe vhesi inotyisa iri muBhaibheri. Matthew chapter 6 verse 23. Nditarisire vhesi iri pape. If thine eye be evil, thy whole body shall be full of darkness. Kuti ziso rako iri kana rakaipa, rine chivi, riri evil, ukarishandisa kutarisa body yako. Ine pandiri kuti body apa ndingatirambe tichinzwanana kuti tamboti upenyu hwemunhu ndezvozvo. Uri Mr. So and so, uri teacher, uri pastor, uri mukristo, uri maofisi ese. But ziso rako rekave evil, ukashandisa ziso riri evil kutarisa zvinhu, uchaona rima kuma areas ese unenge munhu ari kurarama muchivi. Wouya muchechi kucheuka so kutarisa mabheza kuti ufunga kuti muno mungaite mutsvene here muno. Fesi yese yaunenge uchiona inenge yakafitwa nezvauri kuita izvozvo. Zvinoda ziso riri kushandiswa kutarisa. Vamwe amai nokuda kwegodo vaipota vachiti kuseni kwegagaga. Naye dedhi yemone ndimunongoti wenyu utsvina. Kwa amai vari pa next door tarisai manapukeni awo. Manapukeni chinguri vawacha zuva rega rega unongona akasviba zvaakaita izvi. Vamwe akadzi amene kuti chii munongoti shora amuziyo dai muri makaroora izvi. Kusvika one day murume azoti mai ndokutora chikorobho ndokunopukuta window so zvikanzi tarisai futi. Akati zvikanzi napukeni harina kusviba asi window ramashandisa kutarisa napukeni. Chenjera. Nekuti tine vanhu vakakutarisa ndokubva vakujaja. Vakati wakasviba, vakati zvako hazvifambe, vakati haufa wakasumuka. Iwe usavateerere nekuti kune vakakutarisa neziso rakasviba, vanoona wakasviba but hauna kusviba sematauriro avanoita. Unoda munhu anokuona neziso rechiprofita. Anoti chero uri mubako wakahwanda, anoti you men of valor. Uri murume weumhare, muri amai veumhare, nekuti watariswa neziso redenga. Zvikubatika here zvakanaka izvi. Alright, isati yapera mabvisa zvenyu maisa baba, isa idzoserai. But if thine eye be evil, thy whole body shall be full of darkness. Chinzwa, ndokune nyaya. If therefore the light that is in thee be darkness, how great is that darkness? Ndiano angade kushandiswa nini pana? Alright, shandisa. Inzwaika. Amana Bhaibheri ka. Vakarinyora vakakuparira ichi. Kana
chiedza chiri mauri riri rima kana information iri mauri iri ignorance, uku uchinzi wakagraduate zvawaita izvi nyika yoti akadzidza hatangike. Bhaibheri roti izvo zvawanazvo izvi zvauri kuti chiedza izvi kana ririro randinoti rima, kureva kuti rima rako rabva ranzi great one, it's a great darkness. Ramachuwa raibva zviye zvekuti rasiyana nemamwe. How great is that darkness? But nganditsanangure, unoziva here kuti kadonora mumwe munhu ivavo, unoziva here kuti ezvinezvi kana zesa ikaenda tichishumira magetsi akangoti bwa, izvozvi munoita rimwe rima ramunonzwa nehwema kuti makomanaka maziso anenge avharwa aya kuti kwidiba. Asi munoziva here kuti 2 minutes mukaita yenyu moyo murefu, 3 minutes 4 minutes munotanga kuona macheya magetsi asati adzoka, munotanga kuona zvamanga musisaoni. Hazvireve hazvireve kuti rima ndo raakuita richipera. Ndimi maakuita muchijaira nhamo yacho. Uri kuona here kuti maziso anenge akanyatsotambanuka achiti ko tinonyanya kutsvinyirira chiko takavhenekerwa, but ziso rikasepuraizwa magetsi akabva adzima, zvinoritorera nguva manje kuti richichuna kune zvaitika izvi, wozoona zvanga zvisingaoneke zvakutanga kuoneka. Hazvireve kuti chiedza chaakudzoka, no. Wagarisa murima kwamakore zvekuti munopedzisira maakutoona zvinhu muri murima, munotochovha makore muri muchechi muchitoramba kuti izvi ndo zvatakatanga nazvo izvi, hatiregedze ndo zvatakakura nazvo izvi, muchitoona kuti panapa tiri kutoonana, but muri murima nokuda kwetime vanhu yavagarisa vari muignorance. Area iyoyo inotanga kuedza, iyo yakadoka, nekuti vanhu vagarisa musystem iri corrupt, vagarisa murima remadoctrines. Nguva yareba vari imomo, zvakutoita vanotopfeka masutu varimo. Hazvireve kuti rima raakupera, no. Ndimi muri kumachuwa, marijaira magara naro nguva yareba. Vhesi yobva yati zvino chiedza chiri mauri rikave ndo rima, kureva kuti vakuru makatakura rima rinonzi guru. Saka zviri kureva ndezvekuti kune vanhu vanofunga kuti vane light. Chinosaka vafunge kuti vane light, kuona chaari kuti light chamutengesa mota. Ona iwewe usina mota, iye oti ha, saka ini kungwarazvo ndava kana light rima ndiri randitengesa mota, randivakisa imba, randitisa zvakati, randitisa zvakati. Uyo asina haana chandinacho nekuti haana light. But vhesi yoti zvikaitika baba mukuru kuti munotakura rima, but rosvika parinonzi nenyika chiedza, danger yavapo ndeyekuti ima muchatombofa makatsvaga light futi ndava muri kuti tinaro. Ipapo ndosaka uchiona tine vanhu vasipo pano
ndavana vakatenda kuti hapana chatinoudzwa. Iwe uri pano nekuti chakutanga chawakaita wakabvuma kuti ndiri kuda kubatsirwa ndine rima. Chiedza chiri mauri chikave rima, dambudziko. Ndosaka uchiona problem yauinayo une zvivindi zvekubatsira vamwe vanayo. Zvinetse zvishamwari ndo zvinetse nyakadaso. Come to my office. Life inonzwa iye kunzi inonzwa nekaoko kachinzwa ari kunetseka nearea iyoyo. Why? Because akazviudza kuti ndine chiedza, but chiedza chake chiri mukategori yedarkness. Uyu mukuru ari panjodzi nekuti zvaakatakura kana zvichiombererwa maoko nevanhu achatsvaga chimwe chipi futi, chitekari kutsanangurei vakuru, tikari kutsanangurei. Chinosaka muzotanga kudonha. Ipa ndikangokutarisai makadai so zviri pachena kumunhu wese chero asingaprofite kuti mune kwamakadhivhelopa. Haiwa hama dzinodikanwa ngatitaureka. Muri kuona here zvandiri kuona pana? Mukara makanyarira mondirovesa zvedu. Vakuru ava havabvunzwe kunzi miviri iri sei. Ndava achikumhoresa chete. Zvemuviri ambva atokuudza ipapa kuti usabvunze. Ndiri kuzvona. Right? Chinhu chakaipa manje panyika ndechichi. Dai ndaita zvokukudedza kuti iwe uyai vanhu vati tandakarangana ndiwo wangomhanya zvako ukatangirawo. Gamonda kuti vanhu vabate chimwe chinorwadza padhimoni manje kusaremekedza kwaro mamhasuro ese aya. Ipapo ndo masingazive kuti munhu unoziva ndaiona yanzi the world strongest man pasupersport achidhonza gonyeti, vamwe achidhonza musoro wechitima. Munhu amboita power rakadaro rokusumudza nenjanji, but dhimoni rigonopinda rigogara pamunhu ane power rakadaro. Zviri ngokuudza kuti dhimoni rinotya power, but power yacho ine maclasses. Rinowanirwa nzvimbo sei pamunhu akazara kare kudai? Rinouya ropinda pamunhu warinoziva kuti hapana chaasingasundidzire, but rogara romukonzeresa kuita zvaasingade nepawa yese iyoyi, agomuka usiku agonanga kwaasingade kunanga. Ndopa uchaona kuti power remunhu harigari mumhasuru, rinogara muforce inomucontroller from the inside. Unoziva here kuti even Solomon, wamunofunga kuti Solomon inga zvake akazvigona, wakakumbira wisdom, but ane area yaakatanga kuchema kuna muparidzi yokuti hazvina maturo kudzingirirana nemhepo chete nechi. Why? Because wisdom yaakakumbira yanga isingakavhe zvese. Akati ndipewo uchenjeri hwokutonga mhosva dzevanhu venyu. Kumarriage ndokusiyiwa akadaro, ndokubva afara panyaya dzokutonga nokuita mari, but hande kumarriage ndokwakapukutwa, ndokune misodzi yake. Ndava kuchema kunochemwa usiku, but mufaro unouya mangwanani. Makandunzika zvakanaka. So kana uchikumbira wisdom kuna Mwari, ibva wanyasomeka sure kuti wakokota maeria ese kuti Mwari we, handidi kuti ndambofara apo ndozochema apo, ndofara apo ndochema. No. Iti kana ndafara ndifare zvachose in every area. Ndodzoka pavakuru vatinavo panapa. Chinozokonzera kuti munhu aite zvinhu zvaasingade, zvaanoguma kuti ini nonosha kuti chii, ndazongoguma ndazviita.
tiona kuti wangu kuzoguma waita kashamwari une mamazuru ungoguma waita sei. Rinozogona sei dhimoni kufosa munhu akadai kuita zvaasingadi. Ndozvichakuudza kuti power romunhu harizi rinoonekwa nemeso. Chinoraramisa munhu haizi education, haazi madegree, madiploma anoonekwa nemeso. Kune force inocontrola munhu from the inside. Akasimba kudai so anoenda kwaasingada akadai. Asingadi. Agodzoka achiti handizivi kuti sei ndazviita. Iye akadai. Saka power romunhu harizi pazvinoonekwa. No. Kune rinovigwa naMwari matiri. Ndosaka tichigona kusundana nemibheri yese ndogona kukusunda ndiri wandakamira pana. Ndikuzona. Muri kure nemaoko angu but munogona kubatika. Ndava takabva kupower iri. Tikaenda nawo musafunge kuti ina handizvidewo zvaanoita. Ndakatotengawo simbi dzangu dzokusumudza mufunge. Manzwa? Ndaudzwa nevakomana vamwe vari padhuze nenama advisor vachinditi zvinoita. Varatenga zvaiswa mumba. Zuva razvavo rikati amai handei kumaexercise. Angopinda imomo. Mai ndobva vananga pavo panhu varapinda wapanga. Sumudza. Andaenda pafoni, halo, ndabuda panzi. Saka mai vakasara vakamirira vachiti pamwe chii? Indarova shawa yangu zvakanaka. Vachizotera wangona wamusoro chete wasara panze gumbezi rafugwa. Akati but unoziva here kuti ndapinda mujimu yake uyu zvinogona kundikona ndikasiyira panzira. Iye ndikamuunzawo kujimu yangu anotizawo futi yeyu. Saka kwaunoda kuve nesimba unokudevelopa ikoko. Unokudyira mazaya asina kubikwa ikoko. Nerofu rechingwa. Panopo kuti kwarofuka ipapa nerita. Rofu nerita. Ndoporofita izvozvo. Rofu nerita. Vozi ndiri kuona achidhiraivha riri papa rita pana rakabatwa nemakumbo kudai. Vakomana vanorova rofu, rita, roko buns. All right. Right. So let me want something here. Vakura vaka. Vane area yavasina mamasuru savainawo ku area iyi. Kune kwavari wiki. Nditi muri kuzona. Saka Bhaibheri parinoti kuchema ndewe usiku asi mufaro unouya mangwanani. Mangwanani ari kurehwa inzvimbo dzamakadhivhelopa dzamakaweka nadzo. Rikati kutsanangurirei. Garai pasi murambe makantarisa. Garai pasi murambe makantarisa. Tarisai kuno.
tarisai kuno. Tarisai kuno kwenyari padhuze neutanzi tarisai. Inzwi yavanhu vaMwari. Auti muone pakagara dhimoni shari. Kwete kunze kwenyika pedzoko nemuchechi. Ndikutsanangurire parakagara. Muri kuona here baba kuti munhu unogona kuenda kuchikoro chokuvaka agoti akatarisa simbi idzi anokuudza kuti matanzi mangani esimbi asina kuyera chete. Anokuudza nesaizi yemabhaudi akashanda panapa asati akwira. Mumwe agodzidza magetsi zvekuti anokuudza mawatsi. Moto uri kutsva panapa, so anokuudza kuti pari kutsva moto wakadai nezvimajagoni zvavo zvezvi. Ukatarisa nguva yaakatora achistadha zvinhu izvozvo yakareba, ende nemari yakabhadharwa kuti aite get rid of that ignorance. Ndava kuti kusaziva kubude mauri kune figa. Ignorance yese iri mauri inotokuudza kuti ndibude muno unobhadhara mari yakati kwakati ndokuti ndibude. Unobhadhara time yakati, unobhadhara commitment yakati, not just money. Time yako ischool fees. So ignorance inokuudza kuti ndichagara newe kusvika waenda kunobhadhara. Wagara pasi wadzidziswa nevamwe ndokuti ndibude. Paunenge uchitichwa kusaziva magetsi kunenge kuchidi kuchibuda. Ngatifambe nayo. Saka tine munhu adzidza architect. Tine vanhu vanoziva kubhururutsa ndege. Hakuna ndege unoona ine airplate yakatakura vanhu futi. Hakuna. Kwavanodzidzisirwa kwacho tinenge tisiko. Amuiswe mabhegi meiswa vanhu yemunhu achinzi ari kufundira kunzi hama dzangu motoita moyo murefu. Budhi vari kutyairai nhasi vari kufundira. Saka please momba magara matiregerera mungaona pangoitika izvo nezvozvo. Hakuna angaikwire ndege yakadaro. Ndavata tinotenda kuti kana achida kudzidza ngaakwire yake ega. Haikona kuya kuzoexperimenta papurupeti iyo mweya yevanhu yakagara zvakadai. Haisi time yekuexperimenta. Ukaona chechi yako yatokwirirwa nevanhu hapasisiri pekufundira. Torova basa furidza vhangeri sevhangeri. Hakuna kutombotsenga kuruma kuti ndine maviri matatu. Hapana avinga maviri matatu vanhu vari pana. Varume vakuru vari kuda mashoko masvinu kwete maviri matatu. Kana uine maviri matatu yaugare tigare tese panapa. Mumwe ngaataura. Rinoshaikirwa ekushoko racho bhaibheri rakakura kudai. Ndimbonzwira tsitsi mufundisi anoshaya shoko. Ibvapo ugare pasi. Haiwa ngataure kuti zvipo zvinosiyana kwete shoko hama dzangu. Zvikasiyana zvekuti munhu haana shoko saka tinorarama nei. Enda haizi mhosva akakurishaya tabvuma washaya kokugara. Zvatakaita izvo. Kwamanikidzwa nani garazi. Mumwe anoenda unoita pilot. Mumwe haityaire unoigadzira. Usafunga kuti kuigadzira kugona kuityaira. No. Tinana makanika vasingatotenderwi kudrive mota vasina madriver's license achigona kuikanika. Havariko. Havariko kana vedu imasati mamboona kana matela. Tela chaicha ngani bhurugu rakaboka. Kune vanhu vanosona bhutsu yake inenge yakakwachuka haana time nebhutsu yake ane time nebhutsu dzevamwe.
Saka usafunga kuti kana ari shasha pakusona dzevamwe dzake akasona. No. Nderere zvakanaka. Saka vanhu vese ava mwagona cho mwapinda mayezi baba achisita the law chete. Law. Kudya law zvekuti pese paari. Enda ainzi yapera futi ka. Ndava inochinja. Inochinja wakadzidza inonzi yapera yabviswa kwakiswa mimwe. Ukasaiziva iyo unosunga vanhu vakasununguka. Unotoramba uchidzokera futi kuda kunoona kuti zvakaotwa ndezvipi zvachinjwa ndezvipi. Right. Madhokota tataura nezvawa. Ava ndo vari kutiitira basa rekuti kana wese angokosora kana adii panapa kungofunga dhokota. Zvipo zvakabva kuna Mwari ndizvozvo. Pakapinda dhimoni ndepapa. Ima vakuramba makamira zvenyu papa ndo zvamakasimbira izvo kuti makamira. Ma-areas esaya. Alright, ndinozoda kuti nditi kana ndichitaura ndishandise vanhu vanenge vachinyasoonekwa. Uye amira ega ndipewo vamwe ngapa ndodawo kana dhokota kana chii kana professor anongouya vanomira pa. Yeah. Itu chete ka ndoda vamwe ava uyamire uku. Yeah. Right. Alright. Imimi mauya panapa chinzwai. Mumwe nemumwe ane area yake yaakatreda. Yaanoziva kuti ndikanzi uko. Mukaka. Ende unoyasonzwa kutambarara kana uri kuarea iyo. Ndo zvinondipa kugadzika sofa pamusora. Kuti maiki ngaifambe chero abvunza. Kutambarara. Nekuti ndakati Mwari handidi kumira pamberi pevanhu ndisina mhinduro. Ende kuzvigona kuti ndisanyadziswe ndakagara ndazvibvunza mibvunzo ndisati ndaibvunzwa nevana. Ndiridzika zvakadaka. Ndati kuzvigona kuti ndisanyare ndakagara ndazvibvunza mibvunzo usati wandibvunza. Kuti kokana ndikanzi. Kokana munhu ane problem yakadai. Ende mibvunzo mizhinji yandakagara ndazvibvunza yandakamirira kuti ndibvunzwe hapana tomboti andibvunza. Yacho yandakanyasoti iyi hakuna kana ntombori nemubvunzo wacho area iyoyo. Saka ndakatofana kupindura kare ndisati ndabvunzwa naachandibvunza. Why? Because the area Mwari yaakandiisa. Handidi zvangu ameno vamwe ina handidi zvangu kutyairwa napilot ane mamabhatani asingazive kuti anorevei. Aiwa ndizo handakurambidza kukwira zvako indosara. Because handidi munhu anotanga kubaya kutokonya sita mudenga. Wabata vhesi wasiya wabata vhesi wata. Vamwe amai vakazonga vakadai so nerimwe purazi rikazodai. Ndoza wachiona kuti mumwe mufundisi anenge ari pakati pekurova vhangeri. Vanhu vachifara vachinzwa kuti pano pane moto. Nongonzwa from nowhere anongobata bhatani reUFI. UFI ikoko kunzwa vanhu vakugara pasi. Unodonhedza ndege yanga ichifamba zvakanaka. Mubata mabhatani ese. Unozoona service isati yapera vanhu vakubata mabhaibheri vakudi. Vakubuda. Nanzi crash landing. Ziya mabhatani ekubata kana maakubhururuka. Hallelujah. Saka imi mune area yenyu, ione area yako, ione area yako, ione area yako, ma areas esaya. Avakadzidza varoma. Yepano pane dambudziko. Velo vaita law. Madoctors vaita zvavo zvavanoziva kuti munhu anotsemurwa sei anodi. Vekuvaka vachivakawo. Maticha achitichawo uko kana maticha mwe anenge achiticha zvimwewo zvimwe aziyewo. Ndizvozvo. Ishuwa kana ticha anoziya zvese.
Imimi musafunge kuti kana mine ma-areas amakadzidza mufunga kuti munhu wese anondida nekuda kwe-area iyoyo. No, no matter wakaidzidza sei, haazi munhu wese anokuda. Tironzwika? Nekuti imimi vakuru kana makadzidza maienda musango muchipikicha masoswe muchiona kuti masoswe anopinda mwena achibuda achitakura mazai achidii kusvika matone degree rezvemasoswe netupuka kuti muye uzotsvaga basa ku-UFI manje totokupai office kuti apa ndo mota yamuchafamba naye muchiita zvemasoswe. Razvireva kuti kushora zvamakadzidza zvine kwazvinoshanda, zvine kwazvinodiwa. Rinonzika zvakanaka. Asi kuti muone pane nyaya parohwa varume vese kubva kune woyo kusvika apa kutenderwa kudzidza zvinhu zvese zvavakadzidza, but vorambidzwa kunodzidza finance dzacho. And yet chakasaka vaite makore ese aya kuda kuzobata finance, kuda cash. Uyo agoita degree rekuvaka, agoita degree rekudai, degree rekudai, degree rekudai, agosvika pakupedza asina kubata even one book refinance. Saka muri kuona here kuti varume ava vaenda kwavaenda mabasa avo achanovapa mari, but mari iri kuuya kumunhu asina kuidzidza, akadzidza mabaudi nezvipanera. Meka ndikutaura zvinodakika. Garibatsirei zvakanaka. Imimi manje imimi chamakutirwadza ndechichi. Nometa maita mari yakadii, ziva kuti mabata chinhu chamusina kufundira. Ndati nometa mabata mari yakadii, kana matozongobata iri mari bedzi, ziva kuti mabata chamusina kuendera kuchikoro. Ndo paunoshamisika vakomana mutambi webhora anonzi anotambira mari yakati pasoni, vagoita zvimwe zvese, agonzi aita chakata, atenga chakata nemazimota, mamwe marabaraba, mamwe akakwira mudenga, mamwe akadii, kungonzi atyoka gumbo nhasi mangwana hana pekurara. Ko mari yese iyeye akadzidza bhora chete, ndo kwakaedza chete kwake ikoko. Haana kuziva kuti kana wadzidza zvimwe zvese it's a must kutanga kuchiva neruzivo rwekeshi yacho. Ndava chawakadzidza ichi chichakubatisa chausina kudzidza. Ameka ndiri kutsanangura zvinobatika panapa. Ndofunga ndakukupa information yemapartners, ndofunga information yemapartners. But listen to me. Awa ndiwe finance ka. Inonzi finance for non-financial managers. Finance for non-financial managers. No matter ute zvefinance, no matter unovaka, no matter unochera mableya toilet, no matter unodi. Dzakungoparidzwa. Nemwe yetu haitodi kuti mari itichwe vanhu. Ngavatichwe zvimwe zvese nekunzi mucharopafadzwa, muchadai. But kana varopafadzwa vabata mari yacho yavasina chikoro nayo, inodi. Mese maenda uya aenda anovaka uya adi maifanira kudzoka mese pa common understanding yekuti saka chinonzi finance yacho chii. Usina degree rayo, no, general knowledge kuishaya iyoyo ndo pane mhere yako. Uko uchinzi boss uri boss iwoko ndawa ndo kwawakaedzerwa, ndo kwawakana information, but ubosi hwako huchakubatisa zvausina kudzidza. And I heard kuti ezvinezvi America yakutofosa, handiti kutofosa kuti no matter unezvaunoti ndati ndewe zvakati, hapana izvozvo, unziwe zvakati, ndawa chabata mari neizvozvo. Wakaidzidza kupi?
ngatigare pasi timbotaura keshi yacho. Keshi yacho. So haizi nyaya vanhu vaMwari yekuti wane degree zvakati, uyu wane degree zvakati, uyu aenda kunyika yakati, ave nerakati, wofunga kuti kupasa kwawaita izvi are ready for marriage. Imwe nyikawo isinene zvamakaendera kuMalaysia. Unogadzikirwa mudzimai pamberi pakwa wakadzidza masosvi. Panozorasika vanhu manje kufunga kuti iyo nemi wafti wa mwacha wasikana muri panapa mune mchido wakadzidza. Unofunga kuti kudzidza kwakaita kudzidza iwewe. Unotori imwe subject yasina kumbobvira akaona. Do paunoona munhu akafunda zvokuti achikudzungairira pamberi pako apa zvonochauza omana achidzungaira wakatarisa so akafunda. Haikona kumushora kuti wakafunda inda uchidai. Akafunda zvaakafunda ndo zvaakafunda. Kwete izvi. Area yaakadokerwa ndo yaachachema. Kureva kuti ma-areas aunenge uri ignorant nawo, kumbira shoko raMwari rinanaire rakananga ma-areas iwayo kuti ma-areas iwayo aedzerwe. Ini munoziva here kuti inini pandiri panapa ndakatanga kupinda mubenki ndapedza Bible College paLiving Waters, kutanga kutsika mubenki kudai, kutsika for the first time ndakapedza paLiving Waters apa ndisingazive kuti mubenki makaita sei, inonzi checkbook inosainwa sei, mari inosiyiwa sei, inotorwa sei. Ndaa ready kuenda kunoshumira. Madimona abude unobuda. But I want you to get this. I want you to get this. I want you to get this. Ndazobvako ndabvako ndakatokumbira Mwari kuti Mwari ndoda kuti chiedza chenyu chindipenyere muma areas andisina kudzidza. Ndokutoita zvenjuga dzedenga chaizvo zvokutoriga kuti Mwari achitoziva kuti handina kuzvidzidza izvi, ngatichoita zvekutobatsirana pana. Mwari ndokutondirova nebackdoor kutoti information itange kutouya. But handina mhosva kuti munhu anoita basa rei. But akandibvunza achirevesa aine kuzvininipisa nekurespecta office yangu, ndinomuudza zvokubasa kwake. Inda unodai, wodai. Kwandisina kumbobvira ndakashanda. Ndinonzwira zvakanaka. Now, munobvunza padandiri kuLondon, ndaiudza munoina wangu kuti fona kuvanhu vari kuvaka kuchechi. Kuti ndiri kuona pavari kuvaka pane pavasanganisa rata rinobvako nerata rinobvako. Ravaisa pasi iri mvura inorasika. Awaenda pafoni ndotaura ndakamira panapa. Vofona. Ndiri kutaura zvevanhu avapo pasevhisi inei, uchingosvika uchitungidza ina unovabvunza. Ndofona ndichivaudza kuti vhisa irata randiri kuona ramaisa pakati nepakati. Zonzi munhu waMwari. Kutaura chokwadi handizini ndariisa, kuna ariisa rata ndikatombomuudza kuti rata iri idiki. Kati vhisa irata muise rimwe rata. Ndiri kuLondon. Ndutaura zvinobatika here. Ndadzoka, ndichingodzoka bedzi ndakazokotora baba nevarume vanga varipo ndikati makabhendesa madziro handi building nomba watanga kubvuma chiri panze kanzi munhu waMwari chokwadi pakakanganisika ngati haiwa handitonoona. Ava ndanga ndinawo ikoko ndova ndaitsanangura kuti pane pakadai. But hazvionekwe nemeso enyama chete, zvinoonekwa neziso rechiprofita. Saka imimi manje kuti ndikuti alright chiita emaitira andinaita zvinogona kutora makore. But ndiri kuti kuchinotanga kudzidza kuti alright
kana muchiita kana kutengesa kana madora kana chii kana ngini kana matowe kunyasodzidza kuti saka tiri vanganiko kuarea yacho. Tine munhu ari kuda kutandanisa mari nemisika nechiana kana panonyorwa manotsi kana chii. Saka imimi varume aiwa ndasarenda kudzidza chako makadzidza. Mazivira amunoita ndo chaiwo, but kune mhere yenyu ndekune usiku hwenyu. Mungakunde zvimwe zvese, but tarisai chiri kukuchemedzai maningi ndochamusana kufunda nezvacho. Jesu ndo paanotaura achiti ndianiko mambo anoti wakuda kuenda kuhondo haatanga agara pasi otanga kuona kuti ndine masoja 10,000 muvengi wangu ane 20,000 ndinohwina here. Anobva atumira delegation inoenda kunotsvaga peace terms kuti mhanya unovaudza kuti tiri kutsvagawo rugare ndava maautinambwa kudhara. Wotsvaga rugare musati mapinda muhondo. Jesu chai ari kuti hakuna mambo anotanga nekurwa asina kutanga ambogara pasi, kureva kuti tinotanga hizi hondo nekujamba jamba. No, gara pasi udzidze kuti nhamba yemasoja angu nenhamba yemasoja womuvengi ndinohwina here. Saka poverty haizi kungoataka kuti adangorova poverty dira. Dzidza kuti poverty ine maweapons akaita sei, iwe uri kuuya nemaweapons akaita sei. Chii chawakaunganidzira nhamo? Kana usina zvombo zvakakwana usarwe nayo, tsvaga rugare nayo. Kwakuchitongomaneja nhamo inewe, kuchitongomaneja muchitongogara mese musingakuvadzani. Fungai kuti right now we are ready to move into 2012. Anditika? Now, uri kunyasonzwa kuti gore randiri kupinda rakasiyana nerandabva. Chiri chokwadi. Mubvunzo unoramba uripo ndewokuti chii chinosaka zvinhu zvisiyane kana muridzi wezvinhu asina kusiyana. Zvawanga uri gore rino zvasaka utambure, ukapinda mugore rinouya wakatakura izvozvo zvinotambudza. Gore rinouya nomete ranga rine maropafadzo rinokuwana wakafitwa nenhamo futi. Ndava wapinda mugoredzva, but munhu apinda mugoredzva munhu mutsaru. Chinosaka gore richinje, kuchinja kwemunhu paanopinda mugoredzva. Mumwe akuda kuenda kumba ndofunga. Kubatwa neshoko ndozviziva. Saka chienda unodzidza maareas mamwe asinei newe. Haikona hapana hwana panombosimudza ruoko kuti ina ndine nezvefinance. Kuti kana maita izvozvo mapedza mozodii? Muwane marika. Saka hapana ari kuexemtwa kuarea iyoyo. Papa tikadedza kuti musi wakati tiri kudedza mabusiness people vari kuuya kuzotipa a lecture on how to invest. Saka ngatiuye, unoshamisika kuona pasina vanhu pana. Zinasi kune zvenyama izvi toda zvinhu zvimweya. Ngatidedzereka kuti tiri kuzodzidza mari chete. Mwauya ndava ina handizi handite zvefinance. Unoita zvei? Ndava waita zvaunoita izvozvo uchabata mari yausina kufunda nezvayo. Unozoona 20-30 years munhu achiita basa raimubhadhara, zuva raanonzi wafaiwa haana kana pekugara. Enda kana uchida kana pamapassport officer unoshamisika pane munhu ari kushanda ipapa asina passport. Ari kutoronga queue.
kuseni uthi mira sona manje va mama ke ndakukuvisa ipapa manje ndakudza ukuthi achishanda ipapo passport yepo ana ndavakati rangu randakapindira kuronga vanhu mukyu tambisa mukana toda vanhu vari panapa vane musoro inodhonza, musoro inopisa kuita magiza chaiyo chaiyo musoro. Ratiri kubata gore ndakutokugadzirira for next year ngapabatswe keshi sekeshi, varida kubatwa mari semari. Iona for vhangeri yakadai inongonzi haisi kuverengwa pabhuku ke, aonekwa ndiani papa kana akasave iwewe. Ndokunonzi kudongorerwa naMwari. Mwari unyasoziva kuti uye munhu akusumuka, uye munhu akutosumuka. Information yaminayo yamunofunga kuti ilight kana riri rima, then mune rima guru. Nerima guru. Nerima guru. Tarisa so baba kutarisa so. Chete kudai so ndona kuti simbi yabenda. Nonzi apa makaita seya. Makatotsamwirira kwazvo. What happened there? Oh, so very sorry boss, very sorry boss. I don't want to see that, please. Please. But handepa kunosarudza mukadzi wokuroora. Chakabhenda paara muchiona. Rimwe chete rinoona kubhenda kwesimbi but rine zvarisingaoni. Nekuti kune kwamakayedzerwa kwamakastada maningi but kune kwakadoka. Ikoko ndo kwamuchachema, nekubhenda kwake ndo kwamuchachema ikoko. Nekuti makadzidzisa meso yenyu kuona zvimwe, mukarambidza kuona zvimwe. Ndobatsira mumwe here pana. Zvinonzwika zvakanaka rezvi. Alright, mbondiudza wangu ndingobvunza mubvunzo. Uri kundiudza kuti munhu ngatiti munhu haana kuzowana DVD irevhangeri iwe. Angati ndakanzwa chinhu. 2 minutes bedzi ndo dzaanzwa. Umwe wese apa ndakangoita mheremhere. Kusvika wawana information iyi muruoko rwako. You play it over and over and over and over again. And for some of you, for your own information, some of you might not even need to go to school. Depending on the level yako ye faith. Iyo naparidzai. Kuramba uchiiplaya so light rinenge richiuya pamusoro peupenyu hwako. Unoshamisika. Nekuti zvandiri kukupa izvi zvinobatsira vamwe but hazvibatsire munhu wese. Kune vamwe vanotoda supernatural interference, kutopindira kwedenga muprogramu dzake. Wotodistebwa nedenga, denga roti ngatimubatsire tirizo. Havazi vese vanoenda kwa kanozvipasa. No, vamwe vanotoda Mwari kuti auye kuzoisa chiedza. Ugoona munhu achigona zvinhu zvaasina kufundira, but still wakazvifundiswa naMweya Mutsvene. Unoramba nei kuchinja upenyu. Zvakadai zvichibuda izvi uripo wakateerera sokuti akomana ndiri pano here, uri pano. Unoramba nei kuchinja. Ndiudze zita remweya wetsvina une nharo nevhangeri yakadai. Ndava shoko parinopinda the entrance of his words giveth light. Ipapa pega ndichitoparidza kudai so. Kune vanhu vari kupenyerwa nema-areas. Ukaona munhu akabata shaya so akakutarisa so rapenya. Zuva rabuda. Wakurealize kuti vakomana shuwa apa ndo pandakairasa. Ipapa light kuti vazhinji vari kuyedzerwa ndichiparidza kudai so.
hazviiti kuti urambe uri munhu asingazive. No. Rwadziwa nemumwe preacher ndakatarisa patelevision 3 days ago, ari muchechi ari kunamatira varwere vatatu vakagara vari kuombera vachai 13. Macheya yese hana vanhu, yopera sevhisi opinda imwe on a different day, ari kunamatira nhasi muna 24. Pobuda imwe ndakatoti dauyazora ndakati adzimai dakumboyazoona chichiri kuitika. Ndokubuda imwe sevhisi yerimwe zuva pane vanhu 7. Ukachitoparidza achitoticha nemoyo wese. Ari pachannel yake ndokuti ndakati amana zvinhu zvinoodza vamwe moyo manje. Ndava kana nhamba yaainayo iriyo yazokonzerwa nekunge munhu ari paTV. Ndava kana wava paTV ka vanhu vanowanda. Saka kana vawanda mawandiro akadai so nendava yekuti munhu ari paTV achinamatira vanhu vachitopora, uchinaswa panamatirwa munhu apora, mamiracles achitoitika. Sumuka senda ndiwo una munhu achita maisa ku exercise yako ndokutobuda kutenda hadzoke futi kuchechi ikoko akutendi uri kushona. Saka even imi mapastors akona kumbofunga kuti mamiracles ndo anosaka vanhu vawande. No, noshamisika mamiracles achiitwa vanhu vasingauyi. Ndava pakutomboti vanhu vawande dzinotori grace dziri dzegawo. Ndava kune vane vanhu vakawanda vasina minana yavanomboita. Saka wadevelopa area yeminana, tsvaga futi grace dzacho dzevanhu vanouya kuzowitnessa. Akuna kumbofunga kandaona ichi chinozongoenda chinotevera ichi. No, unoshamisika. Ndakaita study yangu mushe neyazoziva kushanda kunoita anointing yakaiswa naMwari bandiri. Atambotanga takadai so stage iyi yanga iri panapa, bei iri ndo rakarere kutanga iri, ndova paine munhu wesa ndichiparidza zuva rinotaura kune rimwe zuva. Woita imwe service yaunoona vanhu vasvika pa kuti nayakomana mai vakagara pachicheuka kutarisa kuti akomana ya nasitadhonza vanhu vasvika worova vhangeri nemoto yaunoti vakomana yandarova nhasi ka next Sunday panenge pasina pekugara. Wodzoka next Sunday woona bhei rato hafu futi iro riri. Wodzokera kuvhangeri wakaparidza kuti asi ndakataura zvisingataurwe here. Chinounza vanhu handicho chatinombofunga kuti ndo chinounza vanhu. Vanhu vanokokwa nomuridzi. Unoita zvese zvinoitwa, ukopidiguka ugoita chino ugoita ngirizhaba kusvika watoti ndakuda kuti area iyoyo ipenyerwe, woti Mwari taura ishoko over that area. Uone zvinoitika. Saka chicheka kuti kungani kwauri kuchema nako, kungani kwauri kuchema nako. Une maareas ekuti ukaenda unobhigwa stereki, unonzwa kuti kuno ndo kwangu, but une kwaunoti kana ukaenda unoshoropodzwa, unosvereredzwa. Wadi kukumbira voice raMwari release into those areas. And as I'm talking to you, this is actually prophetic. Every area yanga in a darkness from tonight, from this Tuesday, uchifamba uchenda kumberi, pachave nemwenje uchaonekwa kunyangwe nevari kunyika dziri kure, kunyangwe nevari kuziva kuti hauzive vachaziva kuti wakuziva nekuti wakashumira Mwari unopa ruzivo. Kana paine pawanga uchichema, rega ndikorokotedze Mwari pano kuti mangwanana ako akwana manhero anhasi.
Ndinorayira shoko raJehovha ndoriregedzera pamusoro pearea yauri kuchema. Wachema kwenguva yakareba, washungurudzwa nguva yakareba. Nhamo yako yagara newe for years and years. But I'm telling you, your joy has come this morning. This morning your joy has arrived. Chiedza chako chabuda nhasi, mufaro wako unobuda nhasi. Ndinorayira wese ari kunzwa voice rangu vari mukati nevari panze. Uchibva pano, you are going to celebrate again. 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 Tarisa munhu ari pedyo newe. Muti mangwanani mamuka sei. Iti mangwanani mamuka sei. Ratu Prophet Emmanuel mbate roko, mbate roko, mbate roko, mbate roko. Terera kuno, mbate roko. Mbate roko. Taura wakamutarisa muziso. Iti kubva zuva ranhasi. Pawakachema uchapachema futi. Pawakashaya uchashaya. Pawakachoboka uchachobokere ipapo. Kuroja kwako kunopera nhasi. Nhamo yako yapera nhasi. Chirwere chako chapera nhasi. Problem yako yapera nhasi. Kusarorwa kwapera nhasi. Kusarora kwapera nhasi. Kushaya basa kwapera nhasi. Kusatangawo company kwapera nhasi. Nekuti nhasi ndo mangwanana ako. Arise and shine, for your light is come. Begin to celebrate now, wherever you are. Oh, yes. Come on, celebrate, celebrate, celebrate. Ha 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 ha.